Tichiri panhau dzemitambo, zvikwata zvitsva munhabvu yeDivision 1 zvinonzi zviri kutamba zvakanaka kudarika zvikwata zvagara zvirimo izvo zvaimbove muPremier Soccer League sezvo zviri kuomerwa nemutambo. Ari kuratidza kuti zvikwata zvitsva zviri kuzama kubata nhabvu nemhando yepamusoro ndizvo zvakatungamira. Zvikwata izvi zviri kuzama nepese pazvinogona kuti zviite nhabvu semaitirwo azvinoita kune dzimwe nyika. Tikatarisa kuNorthern Region, Herentals ndiyo yakatungamira ichiteerwa neGolden Eagles kozoti Simba Bhora iri pachinzvimbo chechitatu. Kunyange zvazvo Simba Bhora yakakwanisa kukunda chikwata cheChinhoyi Stars 2-1 zvakaita izvo kuti ive nemitambo mipfumbamwe isati yakundwa, haina hayo kuzokwanisa kuenda pamusoro pelog sezvo Herentals yacho yakakwanisawo kuhwina. Barnabas Mushunje uyo aimbotambira chikwata cheDynamos ndiye vamwe vakanwisa pamutambo uyu zvakaita kuti Simba irambe iri padyo neHerentals. Golden Eagles yakakwanisa kukunda chikwata cheCamen Motor 1 kwa 0 kunhandare yeChakari Stadium. Zvikwata zvese izvi zviri kuzama nepose pazvinogona kuti zvibate nhabvu nemhando yepamusoro. Tikatarisa kuCentral Region, chikwata cheShisham ndicho chiri kutungamira mushure mekukunda chikwata che mushure mekutamba mitambo mupfumbamwe ichiteera nechikwata cheTeo One icho chiri pachinzvimbo chechipiri mushure mekunge chakunda Filabusi United iyo inokotsverwa naRowen Nzou aimbotambira chikwata cheBlack Rhinos. Tikatarisawo kuEastern Region, Ruwa neGreen Fuels ndidzo dziri pamusoro dzichitatsarisana kuti pane ingangokwanisawo kuzopinda muPremier Soccer League. Muligi iyi mune zvimwe zvikwata zvakambotamba muPremier Soccer League zvinosanganisira Masvingo United iyo inozikanwa nekuti Yuna Hwange iri kuratidza kuti ingangokwanisa kudzoka kuzotamba muPremier Soccer League mushure mekukunda chikwata cheMountain Climbers 2 kwa 1. Izvi zvakabva zvaita kuti Hwange irambe iri pamusoro pelog iine 14 points mushure mekutamba mutambo mitanhatu. Kunyange zvazvo Hwange iri kutamba zvakanaka, chimwe chikwata chine mbiri, Zimbabwe Saints, iyo inozikanwa nekunzi chikwata, haisi kutamba zvakanaka. Ndini Lawrence Trusida, mutori wenhau weZBC News ndiri muHarare.